Shukuru mangwanani ano regai kupasinga jenyamari sana Jesu. Amen. Regai ndipe rukudzo kutungamiriri wese our pastor in charge pagosari pakati pedu nevaleader vese vatungamiriri idzwai kugamuchirwa sana Jesu. Amen. Mwari ndimari wakanaka vatitendera kuti tive nenguva yekunzwa kutaura kwavo mangwanani ano. Ndovuga shoko redu raverengwa regai nditaure zvishoma pamusoro penyaya yabatwa. Jesu unotevera vadzidzi vake vari kufamba vari mubhoti, asi ivo pavanomuona nokuti vanga vane dambudziko, mhepo yaivhuvhuta ichirwa nechikepe chavanga vari, so vari in trouble. Jesu ndokutanga kuuya kwavari, asi havana kutanga vafara nekuuya kwakaita Jesu, asi kuti Jesu wakaita sekunge ari kuwedzera matambudziko avo nekuda kwekuti vane challenge yewave, vane challenge yestorm. Jesu paari kuuya ivo vanoti chipoko kana kuti ghost inodzangaradziwa, which means Jesu wakaita sekunge ari kuwedzera matambudziko avo. Nhau yabva pakuti Jesu uyo wakambouya kwavari vasati vava vadzidzi, musi wakasarudzwa ana Peter, Jesu wakakumbira bhoti ndokupinda mubhoti raPeter akaparidza kuvanhu. So vanhu ava by experience vanoziva kuti Jesu kana achida kufamba pamvura haana bhoti, anowanzokumbira mabhoti evanhu. So this time pavari kuona achifamba pamvura chinhu chitsva kwavari, so ndobva vava nepfungwa yekuti haasiriye chipoko, kureva kuti vanga vaine knowledge yezvokwadi nokuti vakatombokumbira bhoti raPeter, but chokwadi chavo chaida kuupgrade kana kuti kuimprove. Ndinopemenzaniso hadi color TV haina kupandukira black and white, hakusi kupandukira nakusumukirana. Yakangouya kuzozivisa vanhu kuti aiwa paipai taiudzana kuti shirt ndeyeblack ndeyered, so kuimprove kana kuti kuupgrade hakusi kupanduka. Munhu muna Mwari anofanirwa kukura, nyange ari mukuru asi anofanirwa kukura muna Mwari. We need to grow in the word. Why? Nokuti Mwari vane zvimwe zvinhu zvavanogona kuda kuita nhasi zvinogona kurwiswa nechechi yakatenda Mwari iye, nokuti yakamuziva but iri kuramba kutadza kuramba ichimuziva. It's good to have experience, but muna Mwari the best is to have revelation. Nekuti vanhu vaimuziva kuti unokumbira bhoti kana akuda kufamba pamvura kana akaita basa pamvura. So experience yavo neknowledge yavo iri right, but yanga isina kuupgradewa pakumuziva kuti nyange akambokumbira bhoti ane ability yekuti bhoti risipo unogona kufamba. So kakusaziva ikapo, kakuleta information inenge iyoyo kakaita kuti vakupe zita rekunge kutuka. How can you call yourself a ghost? Pavari kuti chipoko kana kuti dzangaradzimu haisi izwi rekufara, izwi rekurwadziwa kuti pari kutouya rimwe dambudziko. So pane kumwe kuita kwaMwari kwekuti munhu akasaziva kuita kwaMwari kwemhando iyoyo anotoona sekunge idambudziko. Help! Mwari achida kukubatsira kana usati wakura pakuziva Mwari anotoita sekunge anoda kukurwisa, iye achida kukurwira. Jacob neimwe nguva akasangana nemutumwa akarwa nemutumwa, but Bible rinoti mangwanani zuva robuda akabata mutumwa akati handikusiyei kusvika pandiropafadza. Zvino kana uchiziva kuti ndinoropafadza fight yange iyi, zvoreva kuti during the night usiku unorepresenta lack of knowledge, itime yekuti ari kurwa nezvinokomborera, but haana chizaruko, haana chiedza chakuziva kuti I'm fighting my own help. So Mwari ane tsika yekuti kana achiuya muupenyu hwako kuzokubatsira anoita sekunge iproblem. Kana usati wakura kumuziva
idambudziko. Saka uchiona dzimwe nguva zvinonzi ngatitei pachechi, unotoona iri problem. But kuchechi kwacho wakatouya ende Mwari unomuda. Zvinoita kuregera kuita zvinonzi ngatiitei zvakati, unotoona sekunge chechi iri tokubvisa. Nokuti munhu ukaziva unofanirwa kufara. Dai vakaziva kuti ari kuuya ndiye solution, vaifanirwa kufara. Mubhodzi vanga musisina mufaro nekuda kwokuti Jesu ari kuuya, asi kuti havanyatsomuziva. Ndiye kuchikoro ndayenga tichairova nekuda kwokuti ndasikaziva kuti kunyanyorowirwa iyi. Ndaingonzwa ngekumapa nekunetswa nyamba moyo unaticha ndokuti be serious. Ramangwana rako riite zvakanaka, funda upase. So airova manje andikamuziva kuti anondida. Ndaitofanira ticha asi kurova. Ndioneti ngoticha majara akasanewo ambokurova kana chiro zvaita. Bandakazodiscover ndakura nawo. Ndanga ndakudenga kuti asikaenda kamborova. Nokuti dai upenyu hwangu hwakaita zvakanaka. Unodemba kurova. Ticha wakamaka izvi zvakura ndiye asina kundirova. Why? Because asiri kurova. Ari kunyanya kurova. Nokuti ari kuti ina ndikurove asi future ichakugadzirisa. Ramangwana rako richakusota. So kana wakura manje uri dofu, mudzimai wako vana vako unovarovesa nena munonohwa mawanda. Pandaifanirwa kunohwa ndiri hwani ndiri wese wafanirwa kumbohwa. Nekuda kwekuti ndakashayiwa zivo kuti kurohwa kwakandinakira kuti ramangwana ririitire zvakanaka. So vadzidzi pavari kuona Jesu achiuya havasi kufara. Ufunge dai vane ruzivo vaifara, but nokuti havazive vakatochema. Kurati dzimwe nguva chekuchemedza vanhu haisi problem, kusaziva. Jacob akabatwa maoko, mwana wake anga asina kufa. Vakoma vakatora bhachi raJosefu vakanyika kuropa rembudzi, vakamuripresenta pamberi paJacob. Jacob akachema kuti mwana wangu wafa. Akatobatwa maoko iri nhamo yembudzi kwete munhu. Vakoma navaitoziva kuti chafa apa imbudzi kwete munhu, but munhu akabatwa maoko nhamo yembudzi. Iye ari mupenyu kwamana toenda kuIjipiti, dream yako yakatofulfilled, but vakakomba kuva kuchena. Nekuda kwekuti paakagopiwa bhachi neropa, haakakuita research iri bvipa kuti ropa nderani, akangoti nderaJosefu asina kutombosvaka. Hamari ndaitaura chinhu ichi. Unoziva kuti favor yaMwari muupenyu womumwe nomumwe yakatouya. Paunotochema kuti Mwari ndiitire zvakati, Mwari mukuziva kwavo dambudziko ravo iri harisi surprise kwavari. Vari zvavakatoongedza inline kuti ushambe nazvo. Saka zvimwe zvacho kwauri ndochipokoma zvichatike nazvo unototiza. So Jesu akutera hama dzake dziri trouble, but haasi kukamuchirika. Vakatotanga kuchema vakatidzana dziri muchipoko. Ari kuuya kuzovabatsira, ivo vari kuchema unofanirwa kubatsirwa. Kazhinji munhu achichema kuti Mwari ndibatsirei, gamba Mwari vacho vakatounza zvinomubatsira, but ari kuzvitiza kana kuzvirwisa kana kuzviramba. Mukadzi weZarepati atumirwa muprofita Elisha naMwari. Muprofita paanouya omuti bika ndidye, mukadzi anoti naMwari chaiye, kumba kwasafulawa shoma naMwari chaiye. Elisha atumwa naMwari chaiye. Uyo anotoramba wachitotiwo futi naMwari chaiye. Nekuda kwekuti kana kumba kune zvishoma, meti dzake ndedzekuti kana zviri zvishoma hatichakagezi. Meti dzedenga dziri kuti kana zviri zvishoma bhidhi yagezi. Saka uyo anotoona kudyirwa kwete kukomorerwa. Saka anosvika pakutoti naMwari chaiye kumba kune zvishoma. Yeti waakurambira mudavo atumwawo futi naMwari chaiye. So meti ndakafara ndikadzisa chinhu ichi. Vakapindisa meti vakagona kuti dzinoitwa neEnglish. Dai dzinoitwa neshona iri noise.
Imagine nokuti vanoti minus naminus anotipa plus. Iri shona zvonzi zvabviswa zvapo kuti zvabva. So mesienenge kuti mukadzi uyu ane zvishoma panofanirwa kuuya munhu kuzodya zvichitapudza futi zvonzi kana zvadyiwa zvichitanda kuwanda. Ndana minus vega vega zvagara zviri zvishoma pouya munhu profita yozotapudza futi kwavanzi asi zvichawanda. Solution yenyenga sometimes tiri kurwa nayo. Mwari unounza middle muupenyu hwevanhu but we are busy fighting. Tiri kutotiza nekuda kwekuti ukazvitarisa vanhu vaifanirwa kufara kuti nyangwe pane kutire mhepo but hune tenzi vari kuuya. Saka vakapenyana vakati kana tanga tineimwe nhamo yawedzera taisaidzana dziri kuuya kuno vari kubishokisana naro. Jesu ndobva atanga musatya ndiye. By experience vanoziva achikumbira bhoti today ari kuuya achifamba pamvura. Saka paanoti ndiye musatya Peter ane imwe character so challenging. Anoti Ishe kana muri inu nditenderei uyu anotokuda mubhoti macho. Haasati azviita zvokufamba pamvura izvi. Ndiye atwamuridzwa bhoti iro. But musuwi anoti Ishe kana muri inu ndakamubhuya uiko. Haasi munhu wese ari bhoti akati tidanei yekunamata Mwari hatifanani tiri mubhoti hwedu. Vamwe vanotoida minono yaMwari wamwe they are comfortable kugara bhoti rake. Haadi kuriska hadisina basa kana tenzi vachiona mwana tiri bhoti. But Peter anoti ndakamubva experience zviri kuitwa netenzi wangu nokuti kana ndiri maari yangu andiri ndikabwana. Saka Ishe handifanani nevamwe avari pakati penharo kuti haasi chipokozvi kana muri imi ndakamubvafamba. Jesu ndobva ati uya haana kuti uyai uya anodhira neanoda. Ukasada mari havamanikidzi vanoshanda neanoda. So Peter ndiye ari kuda. Ndinoziva kuti vamwe vacho vakasara vachipenya kuti mamumane anoda isi kubvari anoenda kupi. Tesi tiri maapostles no indara kuti outstanding. Tesi tiri vanhu vamwari indara iye anoita zvake adatokuda mbuti macho. So Peter unoisa gumbo panze kutotsiva kuti umire utanga kufamba chete kuna Jesu. Paari kufamba pane zviri kuitika mubhoti nokuti ndwa pazvinokufambira usakuti kuti vanhu vanofara mubhoti waikokwenyera kuti anotoenda maimaje mira uone kune vanhu vakatotarisira kunura kwake. Ina ndisona picha yavanhu mubhoti varikumbira mwangu kuti famba Peter varikoti munhu arikudhisa zvisina basa unosiya muri zikano kunamata unosiya muri chicharo mutamuno but anoda kuexperience imwe level yokunamata Mwari. Saka vachifamba chienda kuna Jesu baba munoti ndobvaona mhepo ndokutanga kunyura. Ari muprocess yokunyura unoshedzera mazwi ari different neaakashedzera achikuda bhoti. Achikuda bhoti ane statement of doubt yekuti kana muri kurati handinaushuwa futi kana muri hasi statement rekutenda nerekutesta kana muri kurati handinashuwa kuti ndimene but kana muri ngotawainuri. So anofamba aine doubt. Sei afamba iye aine doubt because Bible rangunoti if you believe don't receive. But Peter understands a miracle, but understanding yekuti kana muri is not sure. Zvoya kuti Jesu paakataura izvi rekuti uya kama Peter paari kufamba chiri kukonzera kuti aregere kunyura iye ari mene ane doubting statement. Izira waridzwa naJesu pamvura rekuti uya ndora ari kufamba nawo
Munhu ararame chikwabedzi asine shoko rinobva kuna Baba. Chikusustainability is the word. Ari kufamba panotika. No wonder akusvika pana Jesu akanyura. Sei ari kunyura ukanzikana kana wasvika pawashedzwa zvapera. Kana washedzwa kunzikana uya ukasvika pana akushedza, you are no longer coming here. Saka izvi nekuti kama harisisi. So munhu akashaiwa shoko raMwari zuva nezuva idzva unoparara. Munhu haari chikwabedzi asine shoko rinobuda, kwete rakabuda rinobuda. Chikutsva chati the word that proceeds kunati kuramba richibuda. Uchimidzi kune shoko ranezuro risingashande pachallenge nanhasi. You need the bread not today to satisfy the hunger of today. Saka Peter panzi come, anofamba paword not come. But kana wasvika pawanzi come, you are no longer coming. The word expires. He has no words. I'm not from the show. So he began to sing. No matter what actions there, statement is different. But can I think that I'm so to be shared. I was going to be shared. I thought I was a machine. But I can't put the machine. I don't think I was going to pass. I don't think she won't help me. Shakanaki nakunyura ari kure akanyura ari pari. So pane mweya kuti aishapo ikudzikira paturi pari. Usaenderwe nezvikuitika ukanzi uri kure naye ari pedyo newe. But uchaona kuti paari kunyura ari pana Jesu zviri kubatsira kuti mirako isimbiswe pakuti nokuti Jesu paari kufamba kune vanogona kufunga ndinoona pamwe aisi pamafriza pamwaanyemisa naanofamba mumvura. Saka Peter akanyura akusimbisa mirako yaJesu kuti shuwa panotoyudza Peter kunyura kwake zviri kutodiwa naJesu kuti zviitike, nokuti akasanyura kune vanozochinja naye kuti aiwa vaisa pamani unoita chando kunzo. Saka Peter kunyura vaziva kuti panotobudutsa. So Jesu nokufamba taikuoko akamusimudza akatsika paanyura napo. Jesu akamati wazviona nemanyemedobva mutaura musakuti akati nyama wanyura ndinokusimudza ruoko kwete kutaura uchafamba futi. Wambonyura but uchafamba futi. Zvino kana wakufamba chiziva manje. Chakanakira Peter haana mubhodhi ropa. Akakumbira munhu akatsika chinonyudza. Jesu paakatsika pamvura, Peter ari ari pamvura, akukumbira help munhu ari pamvura, iye achinyura mumvura. But ari mulefu yaJesu anoratidza kuti Mwari wedu anogona kusvika paproblem achimuisa futi problem. Anotouya kusvika padambudziko obva amuisawo futi dambudziko racho. Haasi kutsvaka help neshasha dziri mubhodhi. Ari kukumbira munhu ari paproblem akatsika dambudziko. Ishe ndibatsirei, Lord help me. Jesu nobva amusimudza neruoko akatsika zvakare pamvura. Vakatanga kufamba pamwe chete vaina Jesu. Zvaida kuti kune nyaya kana taanzora mubhodhi. Nokuti timwe rasara mubhodhi, Jesu haana kuvavenga vasara. Unoziva kuti unogona kutoshayiwa nenyanya uina Mwari. Kwete kuti Mwari haakushandi. Ari kushanda nemulevu yekutenda kwako. Ana Jesu naPeter anamupfurira bhoti taiti rakadhakwira imamunana chachachacha vanoteerera bhoti ravo. Vakatofamba vachienda mubhoti. Vakudzokera mubhoti rine vanhu vasingadi mamiracles. Asi Jesu achigona kuita mamiracles. Ichokwadi kuti hatiteerere minana. Asi Bible rinoti signs and wonders will follow you. Tinoteererwa neminana. Zvava kutoshayiwawo kwayo isaini. Nokuti tinoona tichiteera zvisizvo.
Mozoro kaisa tiri shimani na kosi uni naita atene au titeye. So unafuta si titeye ya problem futi. So wanapinda mbote wakajuliga langu wakatanga kufamba bali mbote. So timu ni mbote na experience wanapita. Asalamu tena. Ufike pale kwa kitamani kuna mtoshaji kwa na matamani. Usiwani kwa mwana mtu na matamani. Tunaextend kuna pesa hata hasi wa tesi na matamani. Sisi kwa nini sikaitiki? Jamani shikaitiki na tena. Amen. Wewe na wewe tena hizi kuita kuziwa. Kwa nini information ni valid? Ukijibana jibona. Ina forces effort. And inside, I don't know the look at them like successful life. If you want to I'm going to go to Asaka Matamaro of Chi. Let's have a look at them on the road. It's what I business about and so I said that from that time. As soon as I was by experience, when you look at them, what I do was like, she don't know my business. He said that is the change. So the information ya nasota. Sasa usione kama umepata unatukulia na mtu wanabata usati kwa mtemba kuzuna matamusu za Mungu. Experience ya tina huko kwa shule na kiuko. Hakuna tena ukazewa kuzamuna matamu wakati tangu kwa kuona Yesu mcha. Umepata matamu masisi. So Jesus came to allow the experience as you were outside the body, but you never caramba the body. Ufike shona ishi sauti. And it was not to waste one of you, just from teaching on West as a Western. That's why the literature story. Saying the Sassy and the Oba from West. Remember that I do not annotate. But there's a role to play in women's home. Ukatenda wakafima umeenda akamsio kasatenda ashade kwa. So unaweza ile role to play kutishimesha kama na management in life. Peter akamdaika muda boss. Hayo tutaona Mungu pesi ya Mungu testa kule. Ukatawa na chuta sikatoma simuda hadi but important. So tunakuwa na notice stage wala mchichi Mungu. Leo zaona mcheka msipenda sana sana kwanza hiyo ndio mchichi. Bali na kupiga sana. Mchichi ndio wa Mungu. Kuna nini kwa Mungu? Hawana mshuwa mchichi, hawana mshuwa mchichi. Ndio kuna mchichi na msipenda. They were in the same body, but kuna hata choice which some more. Ishaka na mwini ndio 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 baatenge wanataka kufanya. Jimoshi tunaona wanachi kuna mabara. Anakuwa sauta, hiyo ndio akasauta mkiwa. Ndio kujiranisha wakati nani, ajali ni roho na shughuli chini usiku za mambo. Jini shobara na tukashiri na nani, bado shibati za ndio akashiri na shughuli. So, Jesu mwanafunzi kufanya kama mvula nesoka asali tena akakubia boti na pita the same Jesus. So wale wewe mtimani wa mtashiriki ni ungayafundisha sana wale tafuti shughuli de mwali wakasika mzongo wakasika msiku. Jumbe ni tashiriki na ni tafuti. Ndio ndio atina problem yako kule ndio. Choto wala ndio mambo msiku. Malaria. Kutone tena malaria tena. Hadi kipata kwa sisi. Peter shakunda. Na yeye sio ndio mnasi. Ikashi kujijiri mkiso. Sasa na mali pale kesi. Leo tunamshauri kwa kupita tesi machechi wani ziwa alima mata. Tunaona matamani umechete. But I'm struggling like one would die. Sasa kama mambo shughuli. Sasa ile shughuli za kufunza mtu. Ndio
Chima Mara Heritage. You can do anything. One way to face. But it's just a shaki and if you are willing and obedient, you will eat the good of the land. Bible, what you want to tell you? You should eat the good, shakanaka. Rather than another passage, they are going to pizza. Hey, so what do you feel? Willing and obedient, you eat the good. Rather than you go to good the Bible. Tipo um filho, acaba que a filha vai cá dentro, a filha não. E por aí. Vou falar da sua vontade, não é uma mini maganeta, maganeta. Uia choice. Arranjo de muitas culturas aí, maganeta. Eu piado, ele não tinha ver outro play. Uia maganeta, maganeta. Arranjo de maganeta, maganeta. But I want to say, I told us to beat. I want to see, I want to beat, and I want to see. Prescription, I put up a shot of them for Gavano. Who was found to check out the who will fight his. There's a role to play. We are to take us to the other one, but I'll tell you that I think the Lord will watch it. You have a role to play in maintenance. Jesus, I don't see God as a boys. I don't find but I cannot see boys and somebody else. Can I boys and somebody else? So life you have no choice. Don't you tell us to do West? Can I do anything in my life? There must be a difference in my life. That's what they can that's what they can do. Put it in our mind. What put it in the exam, but eventually. This sounds. Each one is food. Uka sounds. I don't join them boats, but you bought a miracle. Oh God. So she moved to another way of church. What a God. What was there? I'm panic and to make a motion for show rain. Kind I know something like she put it back in Egypt. Papa said, Papa, you can't do more. Genesis 15, 14. My own Abraham, like a child, and Egypt. As much as you die, those that they will come out with the great substance. That's why Sarah had a woman who did an entire ceremony. Moses, I don't know. I just speak of it to know that in a substance. I do not see a useless. Sarah no longer fed Exodus. Fed Exodus. In condition in Pharaoh, which you guys say that, you guys say more. Original Exodus, you come out with great substance. Don't know after colonization or independence. Not that we were Independence Day, but I see our city independent by when it left. What is whatever you are curious to our dreams by independence in the Southern Ocean? You can go where you need that range. They are not happy, but you are independent in process. It's not what I'm putting. I love Flake Mozambique. Let me make a picture so. What it means, would you need the land to free yourself? Would not that matter to feed yourself? Because you can be free at the time of our life. Food I see enough. You can be free and useless. So not even you can wear your independence. Imagine. Independence is not so now. Imagine, it's saying you don't have to sue but that's wrong. You don't sue but that's wrong. It's choice. It's anything that you will. Now, without choice. You have
Na não usar mas é possível uma forma de unapata muda mshamba nona nao walikuwa wakaitwa hali nao sakana na simba hali nao sasa tunajua kwa nini manifest ndio tangente asijue zitase ndio zile akati mama tuone mkanzi out okay ndio tangente angene mozwe akati mwana ana power na so you as a believer not waiting now wazi wale upendo wako wazi wa msaka alichokea kitu kana jinsi mshokarani itanao kutandika mbele kama cha jimani kana shukrani kile mama wake takapoleza na anga muda mpote kuwala choice kama jabu kile ya condition yao choice ndio ndio tuite ndio kwa na now to know about information by the truth. Which one will go like us? Kumana itu ndio polisi kuhusu mpaka mzee bali kweli. Fanya ndio polisi msamo mswaki kwa parents day. The same day I can share. Bali ndio polisi msamo bali kwa parents day baba. So why father baba ndio mashine. Ule anajisikia kujipa kwa ngaisia. Sasa mara kwa polisi msamo don't take money that is knowledge that you find only mercy. Can you understand something? This is what I know. See after now, there is one who somebody. I think it's you. Ukazama yona mata. Sasa ndio pray what you come here. Mshoto utajichema yangu ipale dilipano. Na alichokitayo chama ipale dilipano. Takanaye kama ndio kwa shitesi. Halo bwana. Ali ndio kumbia bwana. Ndakupa nao. Situation na joka situation za kuwa na uso. Mfia moto. Mama sisi ndio ndio wanapaza. Dawa na wote wote ndani kana kwani na hata ushi. Unazaji kama msimu. Unaenda kufanya mtani unajaina. Joki muda mali usina problem. Wapi mali ya chata breakthrough. You become one of the problem. So this is the motion model of motion for foreigners. One from the kitchen of China school. This is a motion that 5 minutes. Then the motion that is. So I think I'm saying that I'm not so to see. Não vai embora você vai. Não foi te dar para cima. Diga que você vai para cima. Se tiver da cura. Mas fez 10 vai mudar o som. Mas nem não muito rápido a roupa e não tem. Já não problema esse problema. Mas não vai nesse espírito vai nenhum. Wakai baba mata haikam ani problem. Unataka kusikia sauti ndani. Paulo não mudou para o reino. Até que alguma vez Deus já foi assim. Lá em Chico. Aí se dá gente que chora. Mas agora eu não está vendo vamos tirar um pouco de gente esse é problema. De novo não mas já tem já tem. Bom, vai falar de uma chão de outra casa que chega para fazer. Daí eu me dá para o que o jogo não deixa. Vai botar no vida dele que chega muito na casa. Hoje se fica sabendo. Na sua boa que lima e lima para não ver como vai o outro lima. Lima para esse problema muito nada. Isso não é uma mais. E o lima já chega for long time. It's more like a million with two years. Sabe o que é o lima?
Mupoti wa mnaka. Basi mtu wa mchaina. Bali kama kaupeni msipoti. Problem Yesu kaona hii. Usaba muda na hii. Au jeshi kwa na hizo ndio pendwa. Ukasukuna wapi zilikuwa ni chitesa na kesho. Ninapokuwa wangu kuniona kwa sana tu. Mwali grade 7. Mwasha form 1. Jana kana mbonyana kama. Shinasi. Jana unaweza baba ndio. Sasa hivi. Kwa sababu unashindwa ndio mpendwa leo mtizo. No privacy. Baba na mama ndio wanasikia mbele wao. Ulimo no problem. Wakuda mtasimamia baba na mashabiki. Kwa alisikuta shiko life is a kind of time. Asifia mtania ile. Chama cha ndimo polisi matumisho na data sasa nani nikoga ndio sasa ndio unazokuwa pakete nao ndio tunaita na utimani mtoto ukasalia upeo wako wasawati sanao hakuna cha watu upeo wako kwa mchezo cha mtandao ndio zimbao dipati unatete tsanya au nasema ni party Mwezi yangu tumoto mina. Ubote mwana mwana. Situation yangu ni ubote wa China, but so what change? Ila mfumania solution. Jino mambo usofa. But ukashindana kusomana nani? Unosunza bado umevamtua. Bado ufika hauna. Let's say unaisha kudunia shamani. Au kama tena wanasema bona tukuona. That's why Isaiah anashoto zilifupi na gani kwa life. Chaga tena kujitafuta nisao tena nitaona kipele zilifupi. Kwa mechi na shaka zilifupi. Anaanza mtu akamwambia anamtaka mtu msio. Kwa hiyo Bible ndio unazungumza story. Kanidana mwana shefa shai. Baada ya mti anaanza hapo Yesu kishika shai kana. Tabia mtu kasia. Mtu akaenda jisaka leo. Maisha kama tena. Sasa mtu akaenda jisaka kuna ni kwa mimi anakuta kile mbaya. Shuku zinauri. Mwana usikonda mazini. Mwana wakati sasa ya Bible asikanze. Mwana mtumia shii. Asikanze. Mwana kanzi utatizi. Anabasi wache. Anabasi wapashuze utatizi wapatamutai. Tashingu na mwana. Jesu mwana anatulazichukua. Itanawi tashingu wanao wafalme wao. Bwana wasira kisha class. Na matina wana wako chini kuna mwana. Na wale mbot. Beshuka. Wanda wana watu wasira mkaji tisi ndisho mwana ni kwa pili. Bwana mtiwa kwa mwana. Ila mtiwa watu mbele. Wamekabali wafanye kwa wale mwana wa Mungu. Wakati shimona kana shambati. Shimona usira mtu. Ndio wasukule mwana. Kwa hiyo jokuta shimba asili. Watomona ila mvura mzabata. So baba anasema na wewe mwana wangu bali mwenyewe. Sawa ndio na Yesu. Ubeli ndani kwa Yesu kwa mwana wake. Hapo ndio bote zote. Mwana wako asiwe ni wako wati wa wako. Shoma timu sana. But just as we are not going to say for our safari. If I get another man to our safari, then I will very much not see it. You know not to what I want to teach you. Mwana wa message ya uko garu kwa message
chaanoda kuti ude. Nobody problem wanga akuudze zvamunoda, anokuudza zvaanoda kuti ude izvozvo, nokuti ndozvakakunakira. Chechi nezvino zvinani zvakatumwa naMwari muupenyu hwako ukarizisa, nokuda kwokuti une mamwe maziviro ekare unotadza kuona zvinoitwa naMwari zvichitwa muupenyu hwako. Vakamuti shoko, mazwi ekutuka, mazwi ekutya, mazwi ekushora, but ariyo anoteera. Munhu anogona kutouya kuchechi yaasisafariri, but achingouya zviri. Pita wakatevera Jesu, vamwe vakatiza, Pita akatevera. Mumwe musikana akati mumwe wavo, Pita akarapakana. Idaito kutevera rudo, ari kutevera kutakurambira mberi. Saka unosangana unovhunga zviramba ndizvo unozvirambira kuno. Experience of Shimona. Jehovah can show up to Japan and Shish. When I was shopping for you, so when you are welcome, when you are not able to show me, when you are not show me, it won't be able to do that. Can I want you to say, you don't want to now put that out? I'm trying to fix it. Remember that I didn't make up. That's the artist, but you're ready. But what you are, I don't know that I did not like it. But the poverty disaster. I'm very glad I did manage. But I never see you on the middle of my services. I don't know. I don't know. If God everybody knows that most time you can lose from where you put services in a soul. But you are not zero. Never know what you do. Not a chat. Yes. All the time I see, but you are away from what you pay you. I don't see it now. I know she's already saw. My time of making out. My time of making my time of making. Ukaivaoma chikura mwanani masiri ndikavaka achizvisvika maningi muchemero ndau yako ndino comfort zone in dangerous but in Egypt kubuda laila but kana zvichanda force nokuti Mwari akatifara kuomesa ng'ombe kuita kuti vakarwadziwa vazivuta musuku wako wari moja. Because you have experienced abortion, you don't come to Kenya, you are Egypt. Hey, no drama is not going to back. You are watching some sort of the world of the new to Jordan. Did you know what a mariage? Never for that house. That would be bash. As that is where. Nós vamos orar a Jesus. Se tivesse para nos abrir uma dessa cantar, mas não isso é algo que nós vamos. Mas aí nós já passamos, não me vai falar do pouco da semana, sabe como? Aí tu manda uma para, tu manda uma para. Tu manda uma música, manda uma para. Tu tá querendo para a gente. Manda para o outro chega. Tu sabe que nós estamos tu não só, nem não tá usando mais. Hakuna mwana wapa anakupenda. Mwana wapa anakupenda, mwana wapa. Mwali kisema wote. Watu wanaopota. Ndio ndio sababu wote. That's why people like to talk about it. Ndio what you say. As Jesus ana bebe umisi. Bali sisi ndio tunataka. Ungenda kucha unaona mwenye zungura ili ama shomani asiwe ya machache ile ya hiyo simaso
batikafunza kuti kusiyatsoka ndiyani. Erosuka ukata amwewe zvizati zvakaoma iti ndakaomerwa mukore uno. Ukaona uine mazondo mombe yacho yakaini kwete last year this week. Mtandao usakutikana n'izindi z'uko Imana zvinobvisa imomo zvinogona Mwari chitenda kuti vakachitiwa ndivona kuburudza muri right but itazvitowa kurudziwo kupembera muri kwavo kuri right but ichiwana panofanira kupata umwe kuti iriwo kwavakupemberera bodi ikaneta nawe ari kumabhoti andizoti wakagara nozishina rinobudika kuti Mwari kuti kaa kuko kwaushirwa kaa uya experience in life yakasiyana nekuba kwenyu yaunowana muna Krismesi zvekuti paunodzara kuti zvaungatinoubva vanhu vanotiyepera kune mabasa zvekuti vakakupomborera norundu yakakutanga kumusisa vanhukuyepa zvitomanikombiwa ndozvinoitika zviko asi ukati Mwari izvi ndaaraiti ndakuda kuzvita anotikava vese vanoimwa kuti hazikuita zvakati chinoita zvakati vakatendera kuitikava vakashanda navo. Uyai usangane nekumuporesa kwaMwari, uyai usangane nedzimwe nyasha dzaMwari, iye muridzi wacho anotikava. Choice iri vanhu vari bhoti zvanzi uyai makaneta makaremera ndichakupa izuro vhesi yaenda kuchechuzana wozvisana zuro mekirevatwene navasazochechi makaneta makaremera vaizuro takauya tikazarayo 29 ndoyekobe vhesi 29 ndii takuna ijokunavo takatazorora kuMwari takurai jokira nokuti akareruka kuzorora muchinja chekutakura kwete kusiya kutakura muchinja chekutakura kutakura zvake nokuti unanga akatakura zvako kana watakura zvake aikutambudza zvirwere akasangana newe anosva aona kuti zvawakatakura nezvaKristu ndiye anokudifenda unenge mukadza nepamuviri wese muba kudetsana newe anozwa kuti kudetsana newe mufuta asiri pano muridzi wekumuviri wese akatambura isaine kuti kuna akatambudza saka waya kuroza kuvakunde chifaiti neromuti saka chekutambura kuimba yaMwari urerekirwe mumwe kurerekirwa kuri pamusisa wezvekutaura zvisamaitandizana but família não é nada dele não Jesus aí bota o nome e eu não acho que já não problema disso na hora de ocupar o evangelho dele não lesse não vai ainda vai não tá mal não vai tá bem aqui não vai mais de papai não vai não tá lesse não deixa que sai vai não vai ter nenhum outro país so canary the same yesterday today forever it even my case must change Tatu wanaomba bota ndozo kumusha kwedu ndozo kumba kwedu todi ayo wakama kuna Kristu wewe nekumusha kwedu bazi tunataka Mwari ngaba unetinyasha zamani wao ngatendeuke kwete nekuparidzirwa nekukuona that's why kuna Lazaro because Lazaro pese paayobvakacha mbiri yaifamba ndiyaKristu kuti Jesu akaoma saka vakaora pa 4 days ndosaka vakatibheta kuda yaLazaro because Lazaro hapupuri haparidzi iye pachake evidence nekugona kwaMwari komborerwa kusvika palevel yekuti hautaure unotaurwa
Ndakazviona kana une mari shoma ndopa unotaura kuti dzine mari. Kana wanayo unotaura kuti anayo. Ukaona chitara wega ipo. So ini ngerafasi sure. Wanoto ndine mari. Asa ikavapo tisitozvitaura kuti anayo. Ropa fans got to that level. But zvinobva panharo. Andozvokushakeni ugatisa unomodzoka kumba. Ina handidzoke Mwari vakandipa imba iyi. Secure my marriage. Chemere imba yako kuna Mwari. Bhoti remumba kwenyu rekuti mese munodzoka ndezvekuba kwenyu kwete zvekuna Kristu. Kuna Kristu kana vaviri vabatanidzwa nyasha dzaMwari hadziti papasanurike ipapo. Ita nawo kunyika ngavashamisike kuti nharo dzake dzinongobva paya nokuti ndaakumuziva. Ukamuziva unoita prayer kuti vanhu vanovhunduka kuti unoita zvavanodamata achitaura. Is believing God for a house in God. Hazvifite ndezvenyasha. Ndezvenyasha hazvifite. Ende musafika kwazvo ndokuti vanhu vazive kuti ndiMwari ndinotsanana hapana zvaibuda. Dai Mwari atiwanira nyasha. Amina unobuda riri mubhoti. Ichoice. Iri bhoti rinorwadza. Iri bhoti don't let me possess and must strong I fight against the boat, not against Jesus. I bought the promotion, I bought the things, I bought the community, Nika Yoga. Those are really Nikayacho, Mamina Kata economy. Nyasha Zamari teach a bond. Because of something a bond, but or I used to attack over fast. Mara tell me a bonus. In a dry season, anakuratiza kurama kwake. Unochiza. Unokupura kuna baba Mwari hard times. Zawazona kubona zvasukura. Nezuru sata gauna bona mamuta.